Dakarwadziwa Jehova atsamwa zvitema zvakandifuwira pasi dakachema ndiri mumatope tenzi akandiburitsa kunzezve andiburitsa mumatope andibisa ine padombo nasiyandiparweyo mumoyo rekukudza haleluya andibisa padombo petro naye masiko angu asimbiswa pano andizomboputikindire pano domira ndizofika chiremba andiburitsa mumatope andibisa ine padombo nasiyandiparweyo mumoyo rekukudza haleluya andiparweyo rutsa rwerukudza noruimba usiku nesikati moyo wangu wazara nerufaro ndichazokudza mununuri wangu Jehova andiburitsa mumatope andibisa ine padombo nasiyandiparweyo mumoyo rekukudza haleluya ndichaimba tsitsi dzake kuneni nekunaka kwake kune vese ndichazoimba ruponeso kwese dakara vese vasimbire Mwari ndichaimba tsitsi dzake kuneni nekunaka kwake kune vese ndichazoimba ruponeso kwese dakara vese vasimbire Mwari andiburitsa mumatope andibisa ine padombo nasiyandiparweyo mumoyo rekukudza haleluya andiburitsa mumatope andibisa ine padombo nasiyandiparweyo mumoyo rekukudza haleluya nasiyandiparweyo mumoyo rekukudza haleluya nasiyandiparweyo mumoyo rekukudza haleluya. Ngatitarisei kubhuku ramariro aJeremia chitsauko chechitatu. Tichatarisa kubva pavhesi ya18 kusvika tasvika pavhesi ya24. Ndo patichatora chidzidzo chedu chenguva ino. Tisati taverenga ngatimbonamatai Ishe, tomudaidzai potoverenga soko renyu. Tinokumbira chipo chekududzira kunzwisisa
kunoita kuti zita renyu kudzwe kwete remunhu, naJesu tanamata, amen. Mariro aJeremiah 3 verse 18 kusvika verse ya 24. Ndipo patichatora idzo chedu. Shoko raMwari rinoti, ini ndikati, simba rangu rapera, nezvandakanga ndakatarira kuna Jehovha. Rangarirai kutambudzika kwangu nenhamo yangu, iro gakava nenduru. Mweya wangu uchazungairira nezivo. Nazvino wakakotama mukati mangu. Ndinozvifunga izvo, naizvozvo ndine tariro. Verse 21. Nekuda kweunyoro hwaJehovha tigere kupedzwa, nokuti tsitsi dzake hadziperi. Mangwanani ose zvava zvitsva, kutendeka kwenyu kukuru. Jehovha ndiwo mugove wangu, ndizvo zvinotaura mweya wangu, naizvozvo ndichavimba naye. Musoro weshoko unoti, inyasha dzoga dzoga. Mukacherechedza bhuku ramariro aJeremiah, kuchema kwaJeremiah, but achichema achiita seJerusarema iri kuchema. Mukatarisa zvitsauko zviviri zvekutanga zvinobudisa pachena kuti Jeremiah aichema seJerusarema. Asi tasvika pachitsauko chechitatu takuona Jeremiah akuchema mbune, iye achizvichema nekuda kwematambudziko akasangana nawo. Regai nditi mukati menguva ino vana vaMwari, hatisi nyasha here kuti tinge tiri pano? Here norasvika kunopera, gore rapera. Inyasha dzaJehovha kuti undione ndakamira pano. Inyasha dzaMwari kuti wewe neni tinge tiri vapenyu kusvika pazuva ranhasi. Saka muchaona kuti mukati medinginira redu rekupetwa nekutanga kwegore dzva, tichatarisa pfungwa yekutendeka kwaMwari, kuti Mwari anga akatendeka zvakadini mukati meupenyu hwako nehwangu, kuti gore rese Jehovha anga ari bhizi achikuchengeta. Ukamboita sewoinda achikudzora, ukaita sofa achikudzosa, ukaita songe woramwa achikunyengetedza, ukaita sekunge wakupera simba okusapota, ukaita songe wakubuda chechi okuteverera. Jehovha anga ari bhizi gore rese. Vanhu vaMwari, kana pane mhuka inonetsa kufudza munhu, hatisi mombe. Mombe ukaiti homu inodzoka, ukaiti dhongeri inocheuka, but munhu wekwedu anonetsa kuchengeta. Kana da kuona kuti anonetsa, tarisa machengeterwo awakaitwa naJehovha. Mwari wakatichengeta gore rese, ranga rakaoma. Panapa Jeremiah anoti, kutaura chokwadi, simba rangu rakanga rapera. Jehovha vanga vandifuratira, ndakanga ndakumwa semunhu ari kumwa nduru. Mukacherechedza kubva pavhesi yekutanga, anotaura Jeremiah achitaridza sekuti zvaitika zvese ndiJehovha akanga akazvironga kuti zviitike. Ndikandikuverengere mone mupfungwa yeOld Testament people yanga iri yekuti zvinhu zvese zviri kuitika, zvinoitika kumunhu zvakanaka kana kuti zvakaipa ndiJehovha. Kwete mupfungwa yatiinayo pazuva ranhasi rekupa Mwari mhosva, but vaiti izvo hapana chinowira munhu kana Mwari asina kutendera. Kana Mwari achingati chaitika ndiMwari atendera. Saka kana Jeremiah, kana vana Job, kana vana Isaiah, kana ani zvake kuvaprofita nevapostora vachichema naJehovha, havasi kumupa mhosva yekuti mai muri kupi zvinhu zvichidanyi. But Jeremiah anoti, Mwari wangu, ndini munhu wakaona kutambudzika, ndivhesi 1 iyoyo, neshamu yekutsamwa kwake. Wakanditungamirira akandiimbisa murima ndisine chiedza. Muri kuibata vhesi ya 3. Zvirokwazvo unogara achingondiramba zuva rose neruoko rwake.
Saka ari kutaura panapa kuti ndakaimbisiwa murima. Vakomana, ndoda kukubvunza kuti mukati megore rino hauna kuimba here murima? Jeremiah asikura kuti ndakanziimba zvakanaka. Ari kuti pakati pedima ndakaimba. Kureva kuti pane zvakanga zvakapoteredza mukati meupenyu hwake, but akaimbisiwa ari mukati merima achinzi sing louder. Panguva yatakavharigwa mukati megore rino takaimba nziyo dzakasiyana-siyana. Vamwe vakaimba nziyo dzeunherera, rari rima. Vamwe vakaimba nziyo dzeuchirikadzi, vakaimba murima. Vamwe vakaimba nziyo dzekurasikirwa nebasa, kuimba murima. Vamwe vakaimba nziyo dzekubhuroka, kuimba murima. Vamwe vakaimba nziyo dzekutoregwa mastendi, kuimba murima. Vamwe vakaimba nziyo dzekurambiwa nemusikana, kuimba murima. Vamwe vakaimba nziyo dzekurambwa ive nemukomana muchato wakaparara, kuimba murima. Patakaimba murima takati ndiJehovha watiimbisa. Nderi kutaurwa naJeremiah panapa kanzi mukainda mberi muchawa uchinzi kwanzi makandilisa rukangarabwe. Pandaverenga ndati vakomana, gore iri gore kana pane chikore chatofa kuonekana nacho kuti iwe hakoka chienda kana anga achida kuita seanoda kuoneka, chibvai mangoti please tinokumbira kuti muchingofamba muchienda, because zvakwana zvawakatitaridza iwe gore rakapera. Chinda hako timboonawo anouya. The Bible says, Jeremiah anoti Mwari, imi makandilisa rukangarabwe, makandilisa jecha mukati meupenyu, mukati megore iri. Aireva kuti patakanga chitambudzika tisina chekudya, taitsvaira chibage chemurodhi, taitsvaira chibage pataipurisiwa nemabhabhilonians. Saka ari kutaura panguva yekutambudzika kwangu yekutsvaka chekudya, ndiko kudya rukangarabwe. Panguva yekutambudzika kwangu kuti ndiwane mari yeschool fees, ndokudya rukangarabwe. Panguva yekutambudzika kwangu homwe dzaboka pasina kana chekubata, ndiko kudya rukangarabwe. Takadya rukangarabwe gore rese. Oh, how I love Jesus. Inyasha dzoga kuti wewe neni tinge tiri pano, takaonda tikapera power, tikashaiwa kana munhu anotibatsira, but pfungwa dzemukomana dzakazochinja. Ndopanda kuinde nemi papa. Pfungwa dzake dzakashanduka. Mukacherechedza kubva achitanga nyaya yake kusvika pavhesi ya20, anotsanangura maipiro anga akaita zvinhu. Nguva yese anotaura kuipa kwemafambiro ezvinhu. For those who read their Bibles, Babyloni yakauya ikakomba guta reJerusarema. Vakarikomba vakatora vana veJerusarema nevaIsraeri vakaendwa navo. Kukombwa kwako kaitwa guta. Jeremiah anoti mamakandikomba, as if ari kuti Mwari ndianga akandikomba. Ndandine upenyu hwakaoma nokuti ndakakombwa. Nyaya yekukombwa, Teresa, zvayaitwa vakanga vachiisa masoja kujuraho panze, and then vanhu vakanga vari mukati vaisatendegwa kubuda, vanhu vakanga vari panze vaisatendegwa kupinda. Saka vakanga vasingakandi museve, vakanga vasingakandi kana bakatwa kana chinyi, but chavaita nechekumeka sure kuti hapana anobuda pagedhe. Saka maiti mukadya, mukamwa, mukaita zvese, kana zvapera moonda, musarende kune vakakomba. Ranga rakatikomba sei gore rino? Ndakanitaura rino vatete. Ranga rakakukomba sei gore rino? Paranga rakakukomba kuti usarende. But praise be to God. Nevesi ya 22. Tabva kuna verse 3 yerukangarabwe. Tabva kuna verse 2 yekuimba murima. Tabva kuma verse mamwe ese verse 18 yekushaiwa simba. But praise be to God. Verse 22 ndio verse yedu. Great is thy faithfulness. Nyasha dzamwari dzakanaka itsva mangwanani ega ega. Rega ndiverenge ndirege kuita chibhuku muromo ndigofamba nayo zvakanaka. Rega ndikutaurira vasikana tichiri 1 to 20. Upenyu hwako yanga iri verse 1 to 20. But hold on, tichasvika pa 22. Pa 22 pane turning point. Ndopamuchanzwa mukomana akutaura kuti pandakafunga, verenganeni verse ya 21. 21 noti kudini? Tiri pana mariro aJeremiah chapter 3 verse 21.
ndinozvifunga izvo, naizvozvo ndine tariro. Teresa, zvandataura kumashure kwese uko ndinozvifunga. Hapana angakangamwe zvakaitika muna June gore rino. Hapana angakangamwe zvakaitika muna April gore rino. Ndiani ane hangamwa dzakadaro kuti anokangamwa zvakaitika some 2 months ago. Hatingazvikangamwe, but usakangamwe zvekuzokangamwa kukangamwa nyasha dzaMwari. Jeremiah anoti ndakazvifunga mukati memwoyo wangu, but ndakazorangarira kuti kune tariro. There is nowhere else, at least from chapter 1 kusvika pachapter 3. Hapana patinowana vara rinonzi hope except chapter 3. Let me talk to someone. Nyasha hadziuyi kana pasina zvinombonyikidza. Inyasha dzaMwari kuti tinge tiri pano. Jeremiah anoti ndafunga zvese izvi, ndakave netariro. Tariro yandinayo iri papi? Verse 22 inoti izvo, nokuda kweunyoro hwaJehovha tigere kupedzwa. Amen. Nekuda kweunyoro hwaJehovha tigere kupedzwa. I like Shona. Why? Because inotsanangura mavara ayo anotidya, kureva kuti tanga tichida kupedzwa. Teresa, but chaita kuti tisapere nekupedzwa unyoro hwaJehovha. Wakobareka amene kana uchizana kutaura panapa. Ari kunzi Jehovha ndianiko? Ndiye Mwari musiki anochengetedza zvidzidzo zvake, asingashanduki, akanga aripo nyika isati yavapo. Ndiye akaivamba, ndiye anotangira kutanga seri kwekutanga, achinoguma seri kwekuguma. Iye Mwari uyu ndiye ane unyoro hwake, because of the faithfulness of God. Nekuda kweunyoro hwaJehovha, the mercies, varakashandiswa ndi mercies of God, tigere ndoda kuti muone tigere kupedzwa. Ndoda kuti mupabate, musamhanya ipapa. Chaita kuti tisvike pano pazuva ranhasi hakusi kungwara ba, hakusi kuti tatakasimba kana kuti takawana madhokta akasimba kana kuti takabatsigwa neshamwari dzakawanda. Aiwa ba, kuti tisvike patasvika pano, kuti ugozokwanisa kunyora gore dzva kuti 2022 unyoro hwaJehovha hwaMwari anochengetedza zvidzidzo zvake. Pandoda kuti uterese mavara anotevera, tigere kupedzwa. Zvinoreva kuti nyaya yacho haisati yapera. Tigere, we are yet to. Nyaya iyi yaida kutokupedza. Paya pakapera muchato, Satani aisangoda kuti kupere muchato, aida kupedza newe. Paya pakapera relationship yako, aisada kupedza relationship chete, aida kuti kana yapera newe ugopera. Tigere kupera nekuda kwenyasha dzaJehovha, nekuda kweunyoro hwaMwari. Saka ndati inyasha dzoga ndoda kuti kunyange vaya vari pa WhatsApp pa status, imbochinja status man, ingoindapo hononyora kuti inyasha dzoga. Let that run the whole week. I know kuti mune zvakawanda zvekuisapo, but ngazvimhanye vhiki rese kuti vanhu vaMwari, kana makanditarisa ini zita rangu rakachinja, ndava kunzi Nyasha ndiJehovha akandichengeteka kusvika panapa. Takanga chida kupedzwa, aida kupedza nesu Satani. Actually kumusangano wake anga atoti finish, ndapedza naye, but akashamisika. Wakamboona here ndakapiwa kamwe kastori kakaitika kamukwasha wangu, ndonga muzukuru wangu akateerera, handichatauri zita rake. Mukwasha wangu akaenda vaita zvekuvhima zvisingatendegwi neparks zviya, vachiita zvekuteya newaya. Saka vakateya nhoro, vamwe vanoti mabharabhara. Saka vateya ndokubva amukira aindako. Paakaindako akabva aona bharabhara rakabatwa ende richiri benyu. Ndokubva adaidza mudzimai, because papari paseri pedanga, akavadaidza
akati vauye ndadauda kutaura zita remwana wacho ndobva kwanzi uyai nedhishi kureva kuti uyai nebhavhu rekuisira matumbu nekuzosukira masusu nematumbu ndokubva vauya nezibhavhu. Mabhavhu amene takaenda upi kune mabhavhu atinoziva akanga ari ekukango ndokubva vauya naro ndobva vamirapa ndokubva kanzi baba ningi ndadauda kutaura zita kanzi bayei kamomu ibayei kanzi hapachina kwaubva kanzi ibayei kanzi hapachina kusvika iye akabva atora mupinyi pane kuti arove musoro aubva arova padumbu ndobva bharabhara rapenga akanzi hapachina hakuna kwarinoenda paakazoti achida kunorova panapa pakati penyanga nekanhondoro kake kurati kademo kaduku ndobva arova waya ndobva yati dash ndobva yainda ikasiya dhishi riripo. Vakatarisana murume nemukadzi vakanodla nederere manheru. Satani anga atoya nedhishi rekuisira matumbo, anga atoya nebhavhu, ngirozi dzake nezvimbwasungata zvese zvanga zvakokiwa kuti uyai nedhishi kuchipatara tizosuka matumbo. But praise be to God. Inyasha dzoga paakanga achida kukowedza ndopaitema waya. Akatema waya anga akakusunga. So andoda kutaura newe mangwanani ano anga hamanheri kune umwe ndi Jehovha kauri kuti kademo akandokavenga usakavenge kusvika waziva pakanorova. Inyasha dzaMwari kuti vakarova pawaya yakainda ichibleeda but yanga yasununguka. Why? Inyasha dzaJehovha. Ndoda kuti ndicherechedze verse 22 zvakare. It's a very important text. Verse 22, kune vari kufamba nesu yanzi chikonzero chakaita kuti ndisvike pano hakusi kugona kwangu but unyoro hwaJehovha. Now ishiye unyoro hwaJehovha iri kuburitsa pachena kuti this has nothing to do with us. It's everything to do with God. Izvi hazvinei nesu. This is hazvinei nekutarisiwa kwatiri but zvine chekuita necharacter. Unyoro hwaJehovha icharacter yavo. You see now, it has nothing to do with iwewe neni but icharacter yaMwari. Mwari ndova necharacter yacho. Saka chakaita kuti tipone, it is the character of God. Unmerited favor. Zviri maari kuitira vanhu vakaipa zvakanaka. Saka chatingatotenda apa vanhu vaMwari, ndikanifambe newa pamichana, chatingatotenda apa ndechekushumira type yaMwari vakadai. American mazinzwa hatitendi mapiritsi kana ventilator, hatitendi shamwari dzakatibatsira, tinototenda type yaMwari watinonamata. Ukangochinja Mwari wakwara, nokuti chakaita kuti upone umwari hwaMwari zvaari ndo zvakaita kuti upone. Saka kana Mwari vatinoshumira vari Mwari ava, zvinoreva kuti hapana munhu anogona kuinda achiti ndini, nokuti hausiwe Mwari akauyapo. Vakakushanyira vakawanda asi vakakusiya uchichema. When God visited you wakasara wanaya. Why? It is because of his mercies. Oh, how I love Jesus. Tinoshumira Mwari ane nyasha, tinoshumira Mwari ane ngoni, anohwira tsitsi vanhu kuti chimbomirai ndazviona mamubata nemusungo kwenguva yakareba but imbomirai. Noziva here kuti vanga vakachitotaura kuti uyu mukaona ikatinhira vachireva mvura ikatinhira tinaye pane patofamba nyasha uyu hatidli naye kana kisimisi uyu asi wanga uchingobata vanhu maoko nematambudziko nepamuWhatsApp nematambudziko. Iwe wakangodaro wakaonda wakadaro uchinzi uri kufa, vanhu vanga vakatopedza newe for one information. Uchida kuona kuti vanhu vakapedza newe vanotori nenhingika, vane polisi nebhazi vakatofona kuti kumusha kusana kutokugwa nekugadzira dzimba nematoireti kuitira vanhu nepanozopichwa tende. Ndo zvavakanga vaita but vakafona vachironga nezvebhazi
rekuti vanhu vozotagugwa sei ndo vakafutsikwa, hasi kuti vakaipa. Mandanoda kuti ndikutaridze kuti inyasha dzaMwari. Waichemera kuroorwa hongu, zvakangonaka kuti uroorwe, but cheuka, pfungwa dzako ngadzishande. Jeremiah anoti ndakazvifunga. Zvoreva kuti vanhu vekwedu tikarasa pfungwa tarashika. Imbofunga kuti hongu waichemera kuti bhizinesi riite zvakanaka, but Satani paakarivhara haana kukuvhara. Aida kuvhara iwe, akagumisira vhara business chete. Praise be to God, because Mwari wakazviita, kwete nekunaka kwako, but nekuti iye Mwari akanaka. But pandazoitarisa ndati no, iyi vhesi ikai zvimwe zvese zvakanaka, but ine kakuvandira kainako, ndichakuinjenda nemipaka kuvandira kakaka. Zvimwe zvese zvakanaka nda problem unyoro hwaMwari nekuda kwake, tiri vapenyu, nokuti nyasha dzake hadziperi, zvakanaka izvo zvesvo. But pane kakuvandira kane vhesi kanoda kuti ndikutaridze kana nda kuzopedza. Vhesi ya 23 inoti, mangwanani ega ega. I like this one. Mangwanani ose zuva idzva, kutendeka kwenyu kukuru, great is thy faithfulness. For your mercies are new every morning. Mamuchiziva here kuti kuedze ndiJehovha. Kuedza chaiko kuti kwaedza, kunzwa machongo achirira kune vari kumusha ndiMwari. Satani haadi kuti vanhu vaende kunovata vagomuka kuseni. Aiwa, hatisi chirongwa chake. Iye anoda kuti ureva vanhu vari masikati vachena. Usiku huya paunoona kuti kwavira, muchifara muchiti kwavira. Satani achiti topedzerana naye manheru. Kana uchida kuona kuti wanga akufa, tereresa ngononodza waita, unoti wauti mweya wake wainda. Umwe munhu akatanga kuvata upavati. Nangoti muone something. Do you know kuti usiku ugwere hunokwirira? Pahunokwirira, vamwe vanhu vakafuma vakaoma kuseni. Vakanga vamboinda vese, umwe akaoma achiona bhora ndokubva afa. Vamwe vakaoma afukidzwa gumbezi, kwati wakufukidzwa zvachese haana kuzorifukura futi. NdiJehovha kuvata nekumuka, kutozamura ndiMwari. Saka panapa Jeremiah anoti vanhu vaMwari, Mwari ane ngoni akanaka, because mangwanani ega ega, right? Tarisai nyasha dzake itsva. Ipapo ndopanda ndizobata nemapa. Zvinoreva kuti every morning, iri kureva kuti papa neusiku. Ukatonzwa uchinzi good morning, wonzi iwobva wati good morning. And it's wrong, sandikaseshona it's worse. Kuti unoti mamuka sei, kune munhu anogona kumuka. Vanhu vamutswa sei, ndo kutaura chaiko kuti wamutswa sei, hakuna munhu anogona kumuka. Haupamuka apa. Good morning. It's good, yes, but not iwewe unokunza aunondidavira panda kuti good morning aunondavira. Yanga iri good. NdiJehovha ari good. Ari good, it's God, not the morning. Morning yataura kuti usiku hwawo hwakaipa. Saka when morning comes, tofanira kutenda Mwari kuti tariona rabuda zuva ndiJehovha. Matsimba manyoro atiri kutaura, vamwe vari kunzwa mhari dzoeneka kupedzisira. Hakuna here vanhu vanofa na2 kana pakati peusiku mucelebrate kuti Easter, New Year yakwana, takunoridza mabhosvo nekuita mafireworks. As I speak right now, kuna vanhu vari kuronga nevakatoita mafireworks paChristmas. Vamwe vanoselebrate Christmas yacho, vamwe vati aiwa ndezvechihedheni, but vamwe vari kuselebrate zvakadaro. Hongu zvingaitwa nemahedheni nekudaro, but isu tiri kuselebrate kuti Mwari watisvitsa pana rimwe 25 imwe yatakambobva futi. Kuti ndeye vahedheni kana kuti hasi kuselebrate yachihedheni, tikuselebrate Mwari kuti ndiye atichengeta kusvika pa25 December imwe. Izvo toselebrate kuti New Year yakwana. Of course vamwe vanoti inokwana na1 usiku. Waka Bhaibheri rinoti kudiko, rinoti paakasika ipapo madekwana akavapo, teresa nemangwanani akavapo. Zvotoreva kuti kana rangovira New Year yakwana, haikwani na1. Alright, gatingoti yenyu yakwana na1, it's okay. Chero payakwanira tinongotenda Mwari payakwanira. Why? Ndiye Jehovha wakazviita kuti unge uri mupenyu. Rega ndikutaurire, usiku huripo kwenguva shoma, but mangwanani anouya. Kana kwaedza
ziva akakuchengeta usiku, uti dei asina kundichengeta ila ndisina kusvika pano. Rega nditaure newe tigosvika pakuzonamata kuti nyasha dzaMwari dzakatifukidza mukati megore rese. Munyori anobva ati, what shall I render unto the Lord for his benefits toward me? Chiko chandichaitira Jehovha nekuda kwemikomborero yake yaakanditaridza nekundipa. Ndounofanira kuve mubvunzo wako iwo. But chii chakavanda pavhesi iyi? Chakavanda pavhesi ichi ande pavhesi ya 22. Kwanzi, nekuda kwounyoro hwaJehovha tigere kuparadzwa, kupedzwa rather. Saka ishu yandoda kuti mubate panapa ndeyekuti tigere. Pfungwa yekuti tigere haiwanikwi kuchirungu. Bozi chirungu chinoti, it is of the Lord's mercies that we are not consumed, because his compassions fail not. I like chirungu chine kamwe ka, katsananguro kakanaka, fail not. But ndiri kuda iyi shonai, tigere kupedzwa. Ndo chinhu chakavandira vanhu vekwedu ichocho. Vanhu vekwedu vanomhanya pakuti great is thy faithfulness. Yes, great is thy faithfulness. Ichokwadi, nyasha dzaMwari dzakakura. But mamacherechedze here vararanzi tigere kuparadzwa. Zvinoreva kuti kuparadzwa kusati kwabviswa. Usafunge kuti zvawaripedza iri uchapedza rimwe. Haperi yese makore aya. Pane rimwe risingazoperi. But zvawapedza iri nenyasha dzaMwari. Therefore, ziva kuti kupedzwa kuchiriko kumberi. Apa changoitika chete, tigere kupedzwa. Hatisati tapedzwa nesu, asi kupedzwa kuchirimo mplan. Satani haneti akamutanga Jesu akamuti, shandura mabwe uite chikafu. Une zhara iwo kanza no, munhu anodine shoko raMwari and so forth. Kanza aiwa, alright, kochiuya panapa pakakwirira. Ngirosi dzichakugama zvidonedze. Unoziva kuti reasoning yaSatani ndasedzenga so, but ari kuziva zvaari kuita. Satani haana kupusa. Haana kupusa kuti kuya nomukwidza pakakwirira kuti kwai zvidonedze pasi. Pane chainangana nacho ipapo. Akakanza no, usaidze Mwari wako. Kanza alright, okay, chindinamata. Ndikupe zvinhu ka, haudi zvinhu here, ndikupe zvinhu. Akanzi kunonamatwa Mwari chete. Akafamba naye 3 times. Satani ndiye umwe yetsvina isinganeti, hadhiniuba, anokuchovha. Saka kuparadzwa kwaiswa papause, pahold, kupedzwa. But firimu harisati rapera. Kana ukaisa pahold, hamusati mapedza. Tiri half time. This year, uri half time yeupenyu hwako. Ziva zvekuita, because mutambo hausati wapera. And then the Bible says, tigere kupedzwa nokuti tsitsi dzake hadziperi. Mangwanani wose zvava zvitsva, kutendeka kwenyu kukuru. Ndoda kuenda papfungwa yezvava zvitsva. Tichakura, tiri kumusha, kwadakakurira. Paiti nguva idzo dzatabva idzi nedzatiri kuinda dzeNew Year idzi. Pane nyaya, ndopatainotengegwa hembe dzeChristmas. Vaiti vainda towa bhazi richiuya Zumbuko, kana kuti Tauya, kana Munenzva richiuya vane hembe, and then tobva tadaniwa mukicheni. Zvaitika mukicheni, kwete mudhanduru, but mukicheni. Todaniwa munhu wese ouya, wakanzi right, tora dzako idzi, inda unopima. Toinda, tonodziedza. Vadhara vedu vanga vakachenjera, vaitoziva masaizi. Then wouya, kana wauya kukicheni, wochimira manje pamberi pevanhu vese. Hakuna hembe yainopfekwa kuchechi isati yapfekwa kumba. Vadhara vakanga vane nyaya dzavo. Waitanga unofanirwa kumboonekwa nevanhu kuti yaita
kana ichida kuti igodzogwa yodzogwa, you see now. And tadaro manje tobva tazonzi right, yakakufita, and then totenda. Vanhu vese vari mumba ndoda kuti ipa mupabata atengerwa munhu 1, but vanhu vese vanonzi ngatitendei, totenda mudhara chimutenda, maita chiunduro, maita henyu shoko, tichivatenda tese nevasina kutengegwa. Topanda kuti mubate ipapa tochipfeka hembe manje itsva dzekuendesa kuchechi. Taitorohwa matsva, uchirohwa mbama kuti matsva, you see now, uchirohwa mbama, and then woenda kuchechi. Taitonamatira dei tatapiwa wochekuita mberi kwechechi, kana vhesi yengoitawo chemusoro, ndimboonekwa hembe dzangu zvakanakanaka, and then nestep inochinja, woenda mberi kwechechi, you know, woita zvaunoita, wogara pasi. Munhu ane hembe itsva haagari pese pese, ane hembe itsva. Munhu anenge akachena haaindi kunogara padanda pashe, anomeka sure kuti ari kufamba zvakanaka, anenge akachena. Saka the Bible says, isusu manje kana topfekedzwa naMwari, teresa pakanaka, patopfekedzwa naMwari haamiriri paKrisimasi nekupera kwegore kana kupera kwemwedzi. Kwanzi kana Jehovha atichengeta every morning tenge takapfeka ngoni itsva. Hey, isu to celebrate gore idzva after 365 days, but kuna Jehovha every morning anenge achikuchinja hembe, uchipfeka outfit itsva yenyasha dzaMwari, nasu nekaheti katsva kenyasha dzaMwari, nasu nesutu itsva every morning. Ende Mwari adzokorori sezvatinoita. Kana uchinge watoikurura waikurura, come on, wardrobe yaJehovha yakazara nenyasha. This is why John paakaona akati ndakaona zvipuka 4 zviri pamberi pechigaro chaMwari zvichiimba yera yera, holy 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 Lord God Almighty. Zvaiti zvakanga zvine meso kwese kwese, nguva nenguva zvaiti zvikatarisa pachigaro zvaiona mbiri itsva yaMwari zvichitaura kuti mutsvene mutsvene zvisingazorori. Zvinoreva kuti utsvene hwaMwari hunochinja every time ngirozi painotarisa. Painongotarisa kudai inoti maikwe, zvandamboona pandatarisa kurutivi haso zvandiri kuona izvino, muchindoona kudai vanhu vaMwari ndakapfeka kudai. Ndi Jehovha anopfekedza, kwete shutu yekunze, but nyasha dzake every morning. Every morning ibhutsu itsva, every morning isutu itsva, kupfekedziwa nyasha. Hatigari nenyasha dzakudhara, hatipindi mugore dzva nenyasha dzakare akagadzira kudhara. Ndoda supermarket yaMwari haiperegwi. Ndoona vanhu vazhinji vachiita marana vachiunza hembe dzakasiyana siyana, dzimwe dzobva Tanzania, dzimwe dzobva Turkey, dzimwe dzobva China, but kazhinji ndozonzo vanhu vachinzi yakanga iri papikicha neyazouya zvasiyana. Vamubva kuti ndaifungudza kuti yakazodai yachinja, but kwete nyasha dzaJehovha. DzaJehovha hadzibvi kuTurkey, hadzibvi kuChina, hadzibvi paTanzania. DzaJehovha dzinobva kuparadise every morning. Panouya delivery yemarana, all the angels dziri busy, ndo marana edenga kuzopfekedza vana vaMwari nyasha itsva. I want you, my brother, my sister, to know that visamarengenya ye2021 upfekedzwe nyasha itsva pazuva ranhasi. Popinda gore dzva usapinde nemadhende, pfeka nyasha itsva dzaMwari wokumusoro kudenga. Ndapada apa ndikati mbiri kuna Jehovha Mwari wakanaka, kanzi Jehovha ndiwe mugove wangu. Ndapada ipapa, isu hatikoresiwi mari but tinokoreswa Mwari. Come on. Kana topiwa mugove ndoziva kuti pana umwe aichemera kuti vapiwe bonus, havana kuiona. Pana umwe aichemera kuti kuda zvimwe tingaipiwa hei kumayusa, havana kuaona, vamwandaro vakaona. But isu kana tokora hatikori mari, tokora Mwari. Mugove wedu ndi Jehovha, ndiye mugove wedu. He is our portion. Kana waramba kundipa, kana waramba kundigovera, ndina Mwari anondigovera iye. This is why kuna zvakazarugwa anoti uyo unokunda Teresa achagara nhaka yezvinhu izvi, ini ndichava Mwari wake. Mwari mugove. Kungonzi Mwari ave Mwari wako zvinokunda bonus, zvinokunda mayusa, zvinokunda mayuro. Why?
Jehovha ndiye zvese. Muna Mwari mune mugodhi wegoridhe, silivheri nendarama ndezvake. Kana ndangohora Mwari, ndoda kuvhunza kuti wahoreko. Vamwe vakati hora yakapera hadi zvere. But ari kuhora Mwari, gori rinosati ratanga rinouya. Ahora munhu iye achagara upenyu hwake hwese achifara, because Jehovha ndiye portion yake. Ndoda kuti ndiverenge rugwaro rwekupedzisira kwatinoona kuna Romans chapter 1 verse 5. Kwanzi, by whom we have received grace and apostleship. This is Paul writing to the Roman church, and he's saying, nekuda kwake takagamuchira nyasha neuapostora, for obedience to the faith among all nations, for his name. Now, the purpose of grace, the purpose of grace is obedience to the faith. Kuna vanhu vakawanda vanoti nyasha dzinobvisa kuteerera. Kana waitigwa nyasha unototeerera more, because waitigwa chinhu changa chisina kukufanira mukuibata here. Saka panapa Paul anoti vanhu vaMwari, purpose yegrace ndeyekuti tive vanhu vanonanzerera mutemo waMwari. Kana chiti nyasha dzaMwari kunge tiri pano, taitigwa kuti tichionekwawo kuti tinotenda here, kusatenda uroyi, kusada Mwari nekuchengeta mutemo wake kuroya. Ukaona munhu aroya Mwari, iye muroyi iyeye. Varoyi vakawanda vanoroya vanhu, vamwe vachivatadza, but munhu asingatendi, asingakudzi Mwari, kuti Mwari maita muroyi. Saka tisava royi. Let us be obedient to God's law and commandments. Ndo zvinotaridza kuti hatisi varoyi. Obedience to the faith. What is our promise to God? You know, Paul anotaura, same book, Romans chapter 6:14. For sin shall not have dominion over you, for you are not under the law, but under grace. Amen. Naizvozvo, hama dzangu muna tenzi Jesu Kristo, I want us to do this as a promise. Hauti zvite sechitsidzo kuna Mwari, nekuda kwezvamakandiitira mukati megore, nekuda kwenyasha dzenyu dzamakataridza even pamuchinjikwa kuti makandifira, nekuda kwezvamakandiitira kumwana wangu, nekuda kwezvamakandiitira pandakarasirwa nemurume. Ndaifungidza kuti ndichapenga, vamwe vakatopenga dzikararasika, but makandichengeta. Nekuda kwezvamakandiitira muchato wangu pawakaparara. Let not sin have dominion over me. Chirega kutongwa nechitema. Nekuda kwezvawakaitirwa naMwari, munhu waMwari, chirega kutongwa nechitema, chitongwa naMwari. Kana pane chinhu chatingati zviitira zvakanaka, varume nehanzvadzi, chinhu chatingazviitira zvakanaka, kuita this promise yekuti nekuda kwezvamakandiitira Mwari, ndakunyara kutongwa nechitema. Dominion inoreva kuti handichatsikirigwi nechivi zvakare, handichaiti zvinotaridza kuti ndiri pasi pechitema, nokuti ndiri pasi penyasha dzaMwari, handichatsitsirirwi nezvakaipa. Why? Because what is law? Law is the breaking of, what is sin? Sin is the breaking of the law. Therefore, Paul is saying, isusu hatina kuponeswa nemutemo, hatina kuponeswa nekugona kwatakaita mukati megore. Ndikutaura kuponeswa kairi. Some of us takaponeswa panyama, but kuponeswa panyama hakushandi kana usina kuponeswa pamweya. Kuponeswa pamweya ndoko katotanga nyama isati yaponeswa. In other words, we are saying, by grace wakaregwa uri mupenyu kuti ugamuchire ruponeso rwaKristu. Saka shoko raMwari robva rati, nekuda kwekuti Mwari wakandiitira zvinhu izvi, ndava kunyara kumuitira zvakaipa. I want us to pray on this note yekuti urambire here muzvivi kuti urambe uchipiwa nyasha dzaMwari. SaPauro simuka uti, haisva, inini hamuchandioni kuzvivi nokuti ndave mwana waMwari. It's unfortunate kuti some vanobva vafunga kuti mutemo waMwari wakabviswa uda kwegrace,
but grace haina kutanga New Testament. Inotaurwa kubva kuna Genesis chapter 8. Is it verse 8? Kuti by grace Noah wakasarudzwa naMwari. Grace yanga iriko before even Noah. Chakaita kuti Adam naEvha vasafe, it was grace. Autinamatiri munhu unoti pastor, handichada noonekwa zvakaitiwa naJehovha, ndonyarawo. Aiwa, tirongoreva kuti nyange usingadi kunamata, zvawakaitigwa zvofa kukupa kunyara kuti ndakusvoda vanhu vaMwari. Itooneka uvaudza kuti ikoko handichauyi, ndonyara nezvandakaitigwa nomurume uyu anonzi Jesus pachikomo chiya. Katinamate tese. Baba wokudenga tomutendai, zvamakatiitira zvinokunda ngoma kurira. Zvamakaitira munhu wekwenyu mukati megore rino, tokutendai neiko nai Baba, tokutendai neiko. Zvotongoita kuita chitsidzo, kuchitema Baba hamuchationi, nokuti matipa simba rokukunda. Toropafadzei tese semhuri yenyu, munyasha dzaisho Jesu Kristu, nekuwadzana kwoMweya Mutsvene zvinobva pachigaro chitsvene chaMwari Baba, zvizorore pamusoro pedu tose kubva iye zvino dzamarara nekusingaperi-peri. Amen. Blessed assurance, Jesus is mine. Oh, what a foretaste of glory divine, heir of salvation, purchased of God, born of His Spirit, washed in His blood. This is my story. This is my song, praising my Savior all the day long. This is my story, and this is my song, praising my Savior all the day long. Perfect submission, perfect delight, visions of rapture, numbers in my sight, angels descending, bring from above echoes of mercy, whisper of love. This is my story. This is my song. I'm praising my Savior all the day long. This is my story. This is my song, praising my
my story. This is my song, praising my Savior, and all the day long. This is my story. This is my This is my song, praising my Savior, and all the day long. This This is my story.